Dubai vachiremekedza iyo nyika ineyi vanoratidza kuti vari kunakidzwa nayo nemafambiro ari kuita zvinhu munyika muno. Vari kuratidza kuti vari kunakidzwa nenyika ino zvakanyanya nesu vakatigamuchira mune zvakanaka. Tatenda. Shoko la mina kumaZimbabwe ndinoti maZimbabwenzi ari kunze kwenyika. Nyika inovakwa nevene vayo. Ngavauye. Isusu tiriko kuDubai kwacho. Taitorarama upenyu hwakanaka tiri ikoko asi takanga tabva kuno. Saka tiri kuti isusu vari kunze kwenyika vane kodzero yekuiwo vachiva nesu mukati menyika ino. Isu hatiende kunogara ikoko, toenda kunoshanya tichiona nzvimbo nekudii. Asi tikuti aiwa dai vanga vari vamwe vadzoka nyika yedu yakanaka chaizvo. Tine nhoroondo dzatainzwa kuDubai ikoko kunzi pasina chakati chakazovapo. Asi isu tiri kuti ivo vakava varipo, isu vakava varipo nesu tichibatsirana tiri pamwe chete. Aiwa zvinofamba zvakanaka. Vamwe vanoziva mapositori ari sangana mufamba kuenda kune dzimwe nyika icha sei. Izvi pachipositori makazviitira? Izvi pachipositori chandinoda kuti titaure muchidimbu ndechekuti chitendero chedu ichi chitendero chemunyika muno. Chitendero chedu isusu chakatanga munyika muno. Kwatakaendawo kuti taiti nevapostori vedu vanodzidza vachionawo naivo vachigodzidzawo matiri vaitotibvunzawo chatakagutsikana nechatakadzidza. Takadzidza kuti vanhu kana vachinamata chitendero chavo ngavagutsikane nacho. Ivo takaenda kumosque yemaMuslim iya vairatidza kuti vane tsika dzavo dzavanochengeta, havaidzirasa tsika idzodzo. Saka tikuti isusu nyangwe vanhu vemunyika muno muZimbabwe vanonamata machechi avo ngavachengete mutemo nemurau wekuchechi kwavo zvinovaita kuti vakomborerwe nekuropafadzwa vari kuchechi kwavo zvisinei nekuti chechi ipi. Munganditsanangurira here, takaona makapfeka hembe dzakafanana dzinopfekwa muDubai. Chakaita kuti tipfeke hembe idzodzo, taiti isusu kana uri munhu anotsvaga basa, uchida kuenda unotsvaga basa, ziva dressing yekupfeka kana uchida kutambirwa, uchida kuti uwane basa. Ukasvika kuSouth Africa unotanga kutaura language, unodzidzira language yeko kuti upfekane nevanhu veko. Chakaita kuti tipfeke dressing taida kuti vanhu veko vatigamuchire vasati kuona kunge tiri vamwe vanhu vasinei navo kana vasiri mupanda wezvavari kuda. Saka taida kutodzidza. Saka kana mukudzidza unotoedza kuzvininipisa nekuzvichikora kuti upfekane nevamwe. Asi mukufamba kwamakaita makatambirwa sei sekuti chitendero ichi hachiko kusaidza koko? Vaitoshamisikawo nesu asi mukutitambira kwavakaita vakatitambira zvakanaka. Chakaita kuti vakanyanyotitambira zvakanaka inyaya yekuti Zimbabwe vairemekedza mukuru wedu wenyika Dr. Idi Mnangagwa. Vaimuremekedza chaizvo pese kwataenda nekwataifamba. Vakangonzwa kuti Zimbabwe chete vaitotibvunza kuti vari sei, vanenge vaifunza kuti pakutogara tiinavo. Asi vaifara chaizvo ende vaifara nedevelopment iri kuitwa munyika muno vachita hatiri kuona marodzi ari kugadzirwa. Vanenge vachitozviona tasikazoti vanenge vachitozviona ende vaifara. Vaitotipawo maadvice vachiti mukaramba muchishingirira kumberi kwentonaka, apa pakati pakanga pasina nzira, apa pakanga pasina building, apa pakanga pasina chii, asi zvinhu hazvigadzirwe muzuva rimwe chete. Nyika haigadzirwe muzuva rimwe chete, inogadzirwa shoma nezvishoma svikira yanaka payakanga iri Dubai hainombotanga yakadaro. Takaratidzwa mapictures ekare yakanga isina kudaro. Zvinoreva nekuti munyika muno vanhu vakatikaramba takasungana nekubatana nyika yedu tinoenda mberi. Tatenda. Mungangopenderawo. Ndoda kutenda MP wedu Chitungwiza North, Honorable Machangara. Handina kumbenge ndaziva kuti vachanga vari pano, mandisurprise chaizvo. Asi chandiri kukumbira nechandiri kukumbira ndaona mangosvika pano. Mukusvika pano munoziva kuti baba kana nyange vakabva kubasa havaregere kuzorongedza kuti maswitsi twevana vavo. Sezvo muchinge mauya vanhu vese vandaona vari pano vepati, ndoda kuti vandipe 30 minutes chete. Ngavandipe 30 minutes dzekurongedzera senyaya yangosvika yawira makumbo ndiri pano. Ndangowe kana ndavaona asi ndasina kurongedzera. Asi 30 minutes, mukandipa 30 minutes. Pa 30 minutes idzodzo ndichaona kuti ndinovarongedzera chii. Munhu nemunhu ave nembuva yake yaanowana yekuti anogona kuzonodya nemhuri. Nhasi kwete mangwana.
Julia,